kutarisa nhasi ziri kuti kudini. Icho kwadi muri yaZimbabwe regandivhedere vade kuri vanhu makadi mukutsudzura makadi mukupfapfedza dziri kuitika matima nawo nyika ino. Ndinenge ndichiziva makabata lefenyuro. Muri kwa muri ikoko mungave muri kudya, mungave mubhasi mukombekera kuenda kumabasa. Kana makazurura zvinyama tobva kumabasa. Ndinoziva kwa muri ipapo. Pasi pagoridhe vari kutsvaka goridhe. Kana kudenga kana pese. Ndiri kukumbira kuti izvo ugodza ari pedyo newe kana kumushevedzera nezwi riri pamusoro. Kana ari kureridza muritso kutumira shoko kana kufona kuti wanga uchizviziva here kuti National FM ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro, the whole nation on one station. Icho kwadi muri yaZimbabwe ndati gwebe rakazara, bhegi rakazara, ndinadzo ndakapakata. Muri yaZimbabwe yokutanga ndichakuudzai, vakawanda madzimai vari mukati menzvimbo inonzi Hopley kwaNhando vakabata maoko ura maoko, vari kuchema, vari kusuruwara nokuda kwezvavaona nhasi muchibage usiku hwanhasi. Izvezvi mukomakebhiri chipinda muno zviri kurwadza zvaonekwa munzvimbo yeHopley Nhando, asi vari kunyanya kuchema madzimai kuti tinomhenge tichibatirei pamuviri. Chii chaitika? Mwana awanikwa ari muchibage akafa, ndoratidza kuti maybe anotori ne3 kana 4 days, akangofukidzwa kuzasi kumusoro achionekwa karusvava. Mwana ayuyu hapana kwesa kuti suppose zvinoda mapurisa, vanhu vakangochengeta but vakamirira chi mapurisa zvakaoma. Ndobvapo pano padhuze apa pekuti tikangojamba mugwagwa tapinda muMbaresijawo maJubek, pane mukadzi atirwa nemapurisa izvezve mushure mekurwisana nemurume achibva afa, asi pari kuoneka kuti ropa iri kuchekana nemapanga azosvika pakufa murume. Hey, chiko tagara wani tichitaura even first lady, first lady vari kuzvitaura ngoma kebe, kuzvitaura wani. Ndopinda mukoma kebe kuzvikoro, pane vari kubvunza nekuchema kuti hatisi kuziva kuti panyaya yezvikoro zvinofanira kutungamirwa neMinistry of Primary and Secondary Education. Zvikoro zvegovernment chetere, mutemo haukwanisi kubata here kuma-private schools. Zvichienda nenyaya iripo yekuti pane vanhu vari kuchema kuti kana mapublic holidays ariko ekuti takuenda kuzororo ariko, anobata magovernment schools here chete, haabati here maprivate. Nokuti vari kuchema vachiti kuzvikoro izvi vana vavo vakatonzi hakuna chinonzi holiday, ende muri kuendera mberi nokubhadhira school fees. Kana tichiripota tinoenda kupi? Okay. Nokuti vamachashidza kuti chamarisu saka zvimirirezo takada chikoro chedu tega. Chandinoziva ndechekuti Ministry of Primary and Secondary Education vakabudisa toll-free number yokuti vabereki vanokwanisa kakufona mahara vasingachajwa kana kuti vasingabhadhariswa. Handisi kuziva kuti izvozvi iri kushandire seholiday, asi ndichakupai namba iyoyo. Ndinacho chepa chinhoi mukoma KB chemurume akafa achimwa tii zvezvekuti apedza kugeza abvanzi namadhamu imwai tii, zvikanzi no problem atigani tekenda matii, asati apfeka ake hembe semunhu arumba make kwagara kumwa tii achibva afa achimwa tii kudaro. But mwanakomana wemurume uyu achibva mukati meguta reHarare akati baba vangu hafi zvakadaro chikonzero vangu vasingarwari zvakawanda zvavakandivimbisa, sei vafa? Ndokuenda nemunhu wakaita semubatsiri, ndokusvika vachipedza kuviga munhu, ndokuchererwa danda rakachererwa kumusoro, danda rakafanana nerekuvaka riya rakamira kumusoro kweguva, ndobva razorwa zvinenge zvidamo. Zvakazoitika padanda iroro mangwana kuseni vanhu vachiti takuenda kuguva kunoona kuti kwakamira sei pachivanhu chedu chinotika viga munhu zanhasi mangwana. Zvakazoitika kuguva izvozvo ndozvandinazvo. Ndine nyaya yemunhu akazvarwa mukoma KB Nyamukuta aina kunozvarisa munhu kumba mushure mekuti avati ariwo nechipatara. Mangwana mwana achipedza kuzvarwa ndokubva ashayikwa, haana kuwanikwa zvachose mwana iyeye. Disappear. Nyamukuta mazvarisa munhu here? Hongu. Mwana abuda here? Hongu. Mukadzi mabara mwana here? Ndabara mwana. Ari kupi? Handisi kuziva. Kwanga kuri kumba kuti chipatara. Kumba. Hai, baba Isape. Alright. Zvakawanda muchanzwa ka baba Isape vachikwapaidza mushure kamekunzwa na mukoma KB tina madzibaba ya paka guruve. Icho kwadi muri yaZimbabwe regandireve ndichiti izvo zviri kubata vakawanda muri yaZimbabwe mukurarama kwedu zvagara tinozikana kuti vanhu kana tichirarama tinokurarama kwatinoita zviriko zvatinoti izvi azviko. Icho kwadi kuti munhu anofana kuroora, icho kwadi kuti munhu anofana kuroorwa nokuti muurarama yedu pachivanhu chedu zviriko unenge uchikudza dzinza nemusha. Asi nyaya iri kunetsa ndiye kuti mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti guruve muri yeZimbabwe muguruve mune nyaya yanetsa yekuti izvo vakawanda havachazivi kuti voita sei kusanganisira mumwe murume nemumwe murume vanogara nemukadzi mumwe chete baba mumwe chete variwo vari mukadzi mumwe chete varume vaviri. Wani murume akaroora mukadzi ndokutaka kugara nemukadzi wake pamba pake. Kuchibva kwazoita mumwe murume akabva kumba kwake ndokusiya imba yake ari kuenda kumba kunogara pamba pemurume ane mukadzi wake. Asi mukatsvaga vanhu paukama hwavo
mukoma nemuning'ina ana mai vevarume ava mukoma nemuning'ina okay vese vari kugara nemukadzi wani varume vanogona kutopinda mumba mumwe chete nemukadzi wavo kana kuti chavasingadi pamba pavo ndechekuti mukadzi asara ari wani akabuda achienda kwaanoenda wani achatobudi anosara pamba achichengeta mudzimai kuchengeta mhuri yaibve security right akabata kudaro saka vanhu vazama kusanganisira murume uyu akasiya musha wake vazama ndi pavanogona napo murume ari kuti ayo amundimanikidzi zvandiri kuita so kutaura kuno kwatira ndiko kuti wacho murume akagara aine mukadzi uyu pamba pake asi kukwanisa kudzinga murume uyu anoti mudhonzera padhuze vachitogara pasi vechitangano nokutaura nyaya dzavo dzakanaka kana akutobuda neshamari mai vedu ava usara nawo uyu kana kubuda achisama imba vachitoshiya mwachopinda mubedroom kana dzimwe dzemwe muchirara pasi vamwe vachirara pambedha vari mumba wani mukoma nemuning'ina dzimba kubereka kwavo ana mai vavo ndiwo mukoma nemuning'ina alright tingada kuti mhuri yezimbabwe inzwisise ndiani right akatanga kuroora mudzimai pakati pamukoma nemuning'ina no pakati pavo vari vaviri handina kuzotsvaka kuti mukuru ndeupi nekuti havasi vemba imwe chete ndizvozvo ana amai vavo ndiwo mukoma nemuning'ina saka vana kusangana kuna naamai but pakati pavo ndizotsvaka kuti mukuru ndeu because vanhu ava vane chimiro chakada kuendera makore avo kana vachisiyana vanogona kusatosiyana kana 2 years kana negore pamwe vakatoenzana asi handina kuzotsvaka kuti mukuru pakati pavo ndapo but chandakatsvaga ukama hwavo mukoma nemuning'ina asi havadi kunzwa munhu anotaura nenyaya yekuti muri kugarire nemukadzi wani muri potu pakati pavo vese vanototsama ukataura nezvozvo ivo vari kuwirana uyu anga ane mudzimai ane hama yakazouya kuzogarawo pamba anga ane mhuri yakakura sei nemudzimai ane mwana umwe chete nemwana mumwe chete murume akazosiya mhuri yake achiuya kuzogara pamba pane hama yake nemudzimai wake ane mhuri yakakura sei mukatarisa musha waakasiya nekuakaenda kune vana 3 kune musha unodarika musha waakaenda right kune musha unodarika musha waakaenda asi papo ndovari kuti panapa handibvi panapa sarudzo yangu haina kushata ndisiye ndakadaro ende mumwe wacho anobva ati ndozvinoita vanhu vanoparadzarisa vanhu makamboita mukana wokutaura nemudzimai wacho uyu mukadzi akaramba mukoma kebe mukadzi akaramba kutaura akatotanga kuramba panyaya iyi ndaamai vemukadzi wacho nokuti pandakasvika panzvimbo amai vemukadzi vanga varipo havana kuda kugara vanzwa nyaya inenge yangonzi vana baba ende amunotaura nemunhu uyu ivo vakaramba mukadzi akaramba ende akamuti dzimwe dzenguva igona kubvuma asi amai vake vaiyevopo vakuwasha kureva kuti amai vemukadzi uyu vanotoziva kuti kune vakuwasha vavo vaviri izvozvo pachine mwana 1 vava nenguva yakakura sei vachigara nemudzimai mumwe chete vane 4 months kana ndisingakanganise kwaitonzi tikapedza 1 week dzatiwa 4 months vari vese zuva nezuva vachigara pamukadzi wani 0713938538 machinzwa chekuguruve icho ndiyo provinsi yangu i71 guruve ungazive kuti ndipapi chaipo zvinoitikawo kunzipo kwandinozachigakapakapakapaka hei mangura chakumangura chiri kuti kudini mukoma kp ndapindira pamangura right pamangura kune bhani refodya rakatsva mukoma kb murume akaturika fodya yake murume akaita zvinhu zvake kuti kana ndakuenda kumaflows gore rino ndakabata ndichitaura nemurume uyu ari kutaura kuti mabhero andanga ndichifungidzira kuti kana ndisinga ndisina kubuditsa mabhero ndofanira kubuditsa 16 asi zvichienda kumberi 16 ndo namba iri pasi good ndobva ramuka rakabhebha mukoma kb rakatsva rasha kudaro mukoma kb kana ndisingakanganise anoti iye kubva zvataka kurima fodya ndikachi 3 achichirwa nefodya ndozvazviri ndokubva ndokumira mubatsiri ndobva tsvaga mubatsiri abva mubatsiri mukoma kb namba yakaona yaibva kumacheki ndokukirosa ndobva enda kumangura vaenda kumangura mukoma kb ndokusvika ndokuita kune zvavakaita vaita zvavakaipa pane chinhu chandoda kubvunza ndichibvunza wainini chikonzero ndine imwe nyaya ndisina kutaura pano yakaitika kana ndisingakanganise inofanira kunge iri guruve bakasa kwakaitika nyaya iyi ndakaipiwa ndine nguva but yaigona kugarirwa nedzimwe mberi kwayo ndanga ndisati ndawanika muridzi wayo kusvika ndazoona muridzi wayo ndokusaka inge isingabude kuguruve kune munhu akaisa fodya mubhaundi kune zvimapaipi zvanoti zvimafanisi zvinofamba nemoto kuenda kuti fodya inotsva akaisa huni ndokuisa huni ndokuisa huni fodya isatsva moto ungosingasviki mubhaundi rimwe remazuva mukoma kb akati rega ndimovhura zvimafanisi zvinojoiniwa ka ndizvozvo kuti uzokwanisa kuzvisevhisa right pakachivhura mukoma ndo mabuda mupurwa yefe mupurwa
saka Mpurwa ndiwo waikonzeresa kuti moto kana kuti heat isapinde mufenisi ichienda kunopisa vodka. Handizivi kuti heat proof. Hai, Moto waigumira paMpurwa wobva wadzokera achivhura mafenisi aya. Mpurwa ndobva wabuda. Yevu Mpurwa muhombe mupenyu ndokurowa pasi ena kutowanika zvachose. Right, aiziviwo nyaya ikuzochera kumhangura zvadaro mukoma KB ndobva kwaenda mubatsiri akati no, wangu bhani ratsva, wangu bhaundi ratsva, asi pane chinhu chandiri kuona inini. Chinhu chandiri kuona ichi chinogara mumba memunhu. Ndo chakauya kuzopisa munhu, asi handisi kuona ndikuona chine makumbo, chinhu chinofema, but tikada kuti zvakawanda chinogona kukonzeresa nekuti ndiri kuona pane matemo apa ende pane kutaurisana. Ndiani munhu wakataura naye akabheja akati kunyange wakarima sei ahudyi kana sendi refodya. zvikanzi kudini nemuridzi wepurazi? Zvikanzi aripo, zvikanzi right. Chirega kutiudza zita. Ndoda kuti basa richabata panapa richabudisa here kuti ndiye munhu akataura zvinhu izvi. Ndokuenda kuba KB kubhaundi, ndokuvesa moto kubhaundi, ndokugara varipo kuti asingano kurindira pachechi. Ameno zvakaitwa pamoto ipapo mukoma KB. Ndobva kwauya vanhu vakarara zvezvokuti haisi chechi vanofanira kumborara, asi vatikati kurindira ichiri pano pamoto kusvika mangwana makuseni. Ndobva wasvika Mpurwa pamoto. Uchisvika Mpurwa aunawo wakaenda, wakangoendawo pasaidi pawo wega, ndiye zvambarira wakadaro, ndobva warara wope flat. Vanhu vachipepuka mukoma KB zvokuona pane chinhu chiripo. Mpurwa shedzai vanhu vaungana. Ndiri kukumbira vagari vekumangura vanoziva chiitiko ichi. Hazvina basa kuti munhu mukuru munzvimbo menyu nokuti munyarikani akaita chinhu ichi. Munyarikani uyu ane zita munzvimbo. Ndobva wauya Mpurwa, vakomana vanga varipo vangashedza zvikanzi imi musatamene zvinhu imi, hapana nguva pano, bhaundi refodya ratsva, zvamanga muchiita pana pachii haisi nyaya yacho. Zvikanzi ndonyaya inachizama tikati zvikanzi rovai chini vakomana, rovai Mpurwa. Wairohwa mukoma KB nemhonza. Isusu kweri kugogwa tinoti mhonza, mamwe matande kungotora soka mhonza. Waitika chero kuti mhonza dzichibhamba pamusoro peMpurwa chisingapfakanyike. Hapana kuita 20 minutes munhu mukuru wakumbotaura uya mukoma KB ndokuuya achimhanya. Munondiurayirei achichema kurara pasi, munondiurayirei. Munhu anga aripo wese akamira mukoma KB uya, but handi pamunhu pavanhu vakanga varipo achiti chaya chinhu ichi pane mukwacha wemunhu uyu. Mukoma KB pane kuti unonyaraga usiriwo waita mhosva, asi ndikuda kuti aita chinonyadzisa chichako. Right, dzanga dziri nguva iyi pairohwa Mpurwa kumapasi 3 kuseni. Isusu kana tiri kuchechi tichita basa raMwari tinoti kumashambazo. Nyeredzi nyama dzatinobwinya yakubuda uku inovhenekera iya vhenekera tsvimborume. Right, nguva iyo iyayi ndo yazvakaitika izvo. Vanhu vakanyara mukoma KB mangwana kusvika mangwana makuseni. Murume achiti kwanzi kana muchida kuuraya Mpurwa bheta musiye Mpurwa muurayi nini. Kurara kuzoma achienda kunorara pamberi pemunhu muridzi wefodya yakatsva ndiko akakuenda kunorara. Angasaendi pasaidi peMpurwa, aenda kunorara mberi kwemunhu ane fodya yacho. Mwanangu, kana wafunga kuti uraye Mpurwa bheta kuti zvakuurayani inini urayi. Ndinokuurayira ichi. Aiwa uraya yako inini. Taurayi nyaya yenyu ndei uraya yako inini. Kusvika mangwana kwaedza ndikushedzwa vamwe vanhu. Mpurwa ndiri kutaura mukoma KB wakatozohungururwa kuti Mpurwa zvauri wongongo usingapfakanyika but wafa. Wangu wafa. Asi munhu akabatsira akati hauna kuurawa nekurowa kwamaita kutobhamba kwanga uchitaura kuti watodii watofa kudhara. Torai wende kunopisa, akaramba kuti upiswe. Wakatorwa nemunhu iyeyi munhu akati uraya nini, ndiye akatorwa Mpurwa akaenda nawo. Muri kutaura kuti mukuru wenharaunda mukuru pakuita sei? Ane chinzvimbo. Kana tiri munzvimbo kwa mune masabhuku, mune makansela, mune madzimambo, ane chinzvimbo. Muri kuti munhu anga ane fodya yakatsva. Yes. Hazvina kuitika gore rino chete. Hazvinotika gore rino chete. Kanga kari kechi3. Ndiye here mukuru iye aikonzera kutsva kwefodya yake. Pakatobudisa tukanzi ndida kukuratidza kuti dambudziko rinoita kuti fodya yako nguva dzese ndeipi. Ndiyani munhu akambokupikisa akakuyambira kuti iwewe gore rino kunyangwe warima ende iye anoti pakurima kwake makore ese aya gore rino ndo gore raakarima kudarika makore ese, asi ndo gore raakapikirwa kunzizo kunyange ukarima zvakadarika makore ese haufi ukadya kunyangwe sende achibva anzi kwese kubva kumashure ndo munhu umwe chete iyeyi.
dambudziko ranga ririrei sei baba ava kuti mukuru wenharaunda uyu aipaka kuti fodya iyi itsve? Ndakabvunza buru mukoma KB fodya anotaura chitizo upenyu hwangu kusangana naye kuti makadii baba mamuka sei baba nokuti munzvimbo medu munhu anoremekedzwa. Handina pandakambochinjana naye mashoko kana kunzwa kuti mwana wangu arova mwana wekwavo kana kuti mudzimai wangu anenge amonesa pakati pangu. Zvandinoziva inini handina chandinoziva chandingakuonana naye, asi chandinoziva ndechekuti inini ndinomupa respect inofanana nevabereki vangu chete. Mpurwa wafa, baba avo vakautora mpurwa. Ndo vakautora. Nanhasi hapana unoziva kuti wakapiswa here wakachererwa here, but ndo vakautora nenyaya yekuti munyarikani munhu wese angorizivi. Mubatsiri akati kudini? Mubatsiri akati angavatore zvavo, but zvepana patapedza tagadzira taklina. Regai muri yeZimbabwe tipindeka muchitoro nevasawira vedu paka mutora shanga. Chekumutora shanga tindimurani tibve. Inzwai mukoma KB, kune murume akafa achimwa tii. Afa achimwa tii murume uyu ndofa paipai zii. Mwana wake nemukadzi wake nguva yaida kupedza kunogeza achibva anze tii kanzi chiregai ndidye ndisati ndadya, kana ndadya ndanonoka kubasa ndoda kumhanya. Ndobva apedza kudya ndobva asati apedza kudya ari mukati mekudya asina kutobopfeka hembe nokuti paka pasina vana. Mukadzi akatongoona kuti munhu ari kutodonha kapu yetii nechikafu chake chiripo zvese. Ndokumhanya chii munhu kushevedza mwana wake kuita sei nevamwe vanhu vakawanda kusumudza munhu kuzomuti kuhospital munhu akatokonofema dokta kuti munhu aita sei chii hapana kazi chikonzesa chii. Zvadaro mwanakomana anosevenza mukati meguta reHarare. Mwanakomana achibva ashevezwa, mwanakomana akati hakuna zvinhu zvakadaro, handina kana zuva rimwe chitereke muzori baba vari kurwara. Amai pane zvimwe here zvamungavanza kuti vaitombotaura vachiti musoro wongu munhu anorwara achifamba zvikanzi havana kana chavandiudza kana mbogara vataura nozvo chavari kunzwa chadaizvo kunyange nezuro kana rini ndatorine nguva handitombozivi nezveurwere hwavo. Zvikanzi mwanakomana okay baba achiri kumochari takamirira postmortem kuti vanenge chichaitika. Mwanakomana ndobva atsvaga munhu achibva ambouya pamba ndobva adzokera. Pakazotora baba vachiuya pamba, baba vakazoonekwa kunzizo kwanzi ari kuti asinonzi munhu akarohwa nehana. Okay, hatataki ndozvaikataurwa. Alright, asi anombogara vambunzwa nechirwere ichocho ndobva vavigwa munhu akaenda kunobatsirapo mukoma KB ndobva ati achinja aroda kucherera. Zvikanzi ndiri kukumbira kucherera danda rinobva mukati meguva kunosvika kumusoro ndobva acherera danda. But inzwai muri yeZimbabwe zvinhu zvakachererwa kana kuti zvakazorerwa padanda iri, padanda pakabva pazorerwa chatingati chimbuzi ndo chakazorerwa padanda rakanga riri paguva. But witness nekuvanhu ngoma KB ndechekuti pakazorerwa chimbuzi ichi, chimbuzi chachotorwa paplastic paper rakatovhurwa nemubatsiri achizorera padanda ranga riri paguva. Hapana anokwanisa kuwitnessa kana akakwanisa kubvunza mubatsiri kuti hongu chamuri kuzora pachimbuzi pari chimbuzi chabva kopi ndechani. Plus 263. Zvikanzi inini ndiri kubatsira imi muri kuona sechimbuzi, ini ndinoti hasi chimbuzi mushonga. Okay, nekuti ndiri kuita sei ndiri kubatsira. Ndobva azorera kudaro mangwana vanhu kuseni kuti handi tinoona mutemuka tinoona kuguva vari kunosvike kumukoma KB vari kunoona paine mukadzi akamira ipapo paguva akagara pasi akabata danderi nemaoko maviri. Vanhu vakasvika kusvika kuguva. Vanhu vakaenda kune karima mbijana nokuti kunonzi kunoendwa kuseniseni. Yes, vanhu muri kunyatsoona bhozi vanhu vasati vasvika padhuze vakatanga kuona kuti pane munhu. But munhu ainyatsoona kuti ari kutaura parizvo rekutaura hazvisi kunzwika. Munhu kauyu vanhu mirirai kuedzi kuona munhu kusvika kwatozoedzisa zvikanzi kundi mainengi vari kutaura mukoma KB ndio munzvimbo imomo. Ko chii chiri kuitika? Mukadzi wani mukadzi wokwanenge endai munodana murume wake. Murume akatonodaniwa akarara. Zvikanzi uyai kuno kunei? Zvikanzi zvikanzi aiwa mungaone nezuro inini kuti kusazouya kuzorara parufu. Inini munhu wandakatotuma kuti auye ikoko asanondisvikawo kurufu ndimadhamu. Kana mukati wabvunza madhamu wangu ndine kwandakanga ndaenda. Saka madhamu ngaite sei vasono. Zvikanzi madhamu vakauya parufu tanga tinawo, asi pane zvetinoda kuti mugoona. Uyai kune vamwe. Murume achinosvika mukoma KB ari kuratidza kuti takarara nezuro taviga munhu kuseni handimunoziva tinoenda kumakuwa kuseni ndo zvandasvika ndichiona munhu vari kuratidzwa mukadzi wake akagara ari maresearch asi ane tambo yered yanga akasunga musoro yakasunga kugotsuka yakakrosa musoro sezvinoita kune vamwe makristu anosunga musoro nendaza ndo masungiro anga akaita. Murume zvikanzi zvamataura ndazvinzwa ende ndazviona, inini uyu mukadzi wangu but haizi hama yangu akarwara ndinoendesa kuchipatara zvisina mutauro zvese ndinoita
asi kana zvasvika pane apa izvi mangwana kuchazoita montaura mashoko ekunzi tabata murwi nyaya inodzoka kwandiri uyezve pave nenyaya apa sabhuku nevakuru vanogona kuti izvo ngatifambei tizive kuti chawanisa munhu ari apa chii mukadzi wekuti mufambe naye nesimba rabva kwandiri inini ndega handikwanisi hama dzemukadzi wangu dziri padhuze regai ndinoshedza ndokumhanya ndikunoshedza hama mukadzi akabviswa mukoma KB kumapasi 1 masikati zvichienderana nekuti hama dzemukadzi dzaenda kunodanwa dziri kure sei vakazama kuti munhu vaiti vakamira mukoma KB mainenge uya kuno kuti abve paakabata danda paya angasikabve padanda asi danda iri manje maoko ese anunira nechimbuzi nekuti danda rakazorwa chimbuzi zvataiona isusu chimbuzi asi ndakasvika pakubvunza mubatsiri uyu anoti muri kuda kuti chimbuzi ende chikora chiringunwa chimbuzi imimi mukazora chimbuzi padanda apa chinobata munhu here achibate munhu saka chisi chimbuzi asi yange rinamo amina kuti chii amina kuti chii kusvikira hama dzacho dzauya hama padzakauya zvikanzi ndiri kukumbira hama yemunhu uyu inosvika chandiri kuda ndechekuti ndiri kuda hama yemunhu uyu inotora mate ayo kubva mumuromo make ichiendesa mumuromo mehama yake asi hama inoenda kunoa pamunhu uyu inenge ibva kwandirini okay hama mhino zvaikasvikika kubatwa ndikubva yaitwa zvikanzi chiendaiwo pamunhu arapo veduwe musabate munhu uyu vanhu vakawanda uye habatwe ende vakatobvunza pane abata munhu rikana kumuguma zvikanzi kwete zvikanzi magona amafanira kusvika ipapo zvake ndezvake ega hama yachona iyoyo kuti pachiwanika hama mukoma KB inoenda kuti ibvume kuna mai ava kusvika ichibvisa mate zvakafanana nekukisana yakashayikwa asi kune mukomana 1 akazobvuma ndobva aenda ipapo ndobva asvika ndobva ati mate amai nguva iyoyo kwakutobva ipapo vakutosingunonzi munhu atudi atokosa kuti uzive nguva yekuti ndobva tonzi vape Zambia vafukidze ndobva vafukidzwa neZambia vachibva vabuda ipapo izvo zvamai varipo asi nyaya ikanzi iri kuendeswa kwani kwasabhuku achibva ati ndichibva panapa patabva panapa inini nyaya yachiya kumba kwangu ndiri kukumbira kuti iende kwani iende kwamambo saka tamirira kunzwa kuti nyaya ichienda kwamambo paichiende kwamambo inonzi amai ava chii hey mushure mekunge vabatsirwa vabva pamuti paya paguva vaunga wakabatira vaiti pane here zvavakataura amai ava havana chavakataura kana vachibva ipapo vanga vasikati kukwanisi kutaura vakangotaura semunhu ari kuvhunduka kuti ko panapa ndauya sei ndiri kupi panapa nokuti vakavhunduka vakutopiwa Zambia kuti vafuke vanga vasina kupfeka chavanga vakapfeka chinhu chimwe chete itambo yered yavanga vakasunga mugotsi ikasungirwa kugotsi kudai ndoyoga mazamu nezvimbo zvese zvanga zviri panzi kuchoka machibese parafika vantu kumanda vachida kuona kuti musha warara sei kusvika pakazoya hama vanga vasina kupfeka ende hapana ikwanisa kuona ende hapana munhu akakwanisa kusvika ipapo ende kune mumwe akatotaura kuti izvo veduwe zvinhu zvine munhu agadzira izvo hazviiti kuti mugosvika ipapo mukasvika ipapo munogona kukuvara ende poshuwa vanhu vakasvika kusvikapo kusvikira mubatsiri achivezwa ndiye akasvika achibvunza kuti veduwe pane ambosvika iri pamunhu uyu ndiri kukumbirisa paitonzi kana pane anosvika ambosvika ipapo ngauye pandiri ndimubatsire nekuti hapafani kusvika munhu ende chokwadi panga pasina asvika 0713-938-538 19 minutes past 11 lekezaneka tibakabva mafara yanitewera makumbira haniri yaiwaiwe iwewe handiri yaiwaiwe makumbira haniri yamaikaniwe iwewe handiri yaiwaiwe nditendereka muri yeZimbabwe tipinde muchitoro nevasawira vedu veLifestyle Motors Proven Performances ndinawo sales and marketing manager Baba Munundarima vari mustudio mangwanani makadiniko tinosimba mukoma KB kwakadi ku national